Ayo Dr. Ruff ndowapfanwe ma-Android vanoita noise tirekoda track. That's how we are Italian diere. Black J that's my name. Kupapa ma feelings vakushandisa mapawasi buketera ngumayasi tinovapisa nefayasi sengesa kubuda sandasi uya tekinendiri vakuchitauni tetere mafayamani vanotimisa vagani kuno kusere marasta maprofeti magladieta masexta machampiani chitauni kusere matarikeni styleni patani mafia 19 maninja ekwaseke kusingalafe beta uyende komaratinorova kuno ririniti saka Dr. Ruff ndipe kuno biti ndakurova freestyle anditaripiti andimborekota ndekerepasika vambomira kuti andareta saka ndakaimba vakuda kuonesesa nomabed friends vanoda kupesanisa machekuno tinovapisa nefayasi ndiriwe kuchitauni tetere mafayamani vanotimisa vagani kuno kusere marasta maprofeti magladieta masexta machampiani chitauni kusere matarikeni styleni patani mafia 19 maninja ekwaseke kusingalafe beta uyende vamwe kubvapo mafeelings vakushandisa mapawasi pati muketora ngumayasi tinovapisa nefayasi sengesa kubuda sandasi tiri marastapefriketaitiwe kuchitauni adifeta kakwatiswa nevekuuptowni nemaprodusa yedatipinde towni so natsewiyataliendieriwe kuchitauni ketere mafayamani vanotimisa vagani kuno kusere marasta maprofeti magladieta masexta machampiani chitauni kusere matarikeni styleni patani mafia 19 maninja ekwaseke kusingalafe beta uyende komaratinorova kuno ririniti saka Dr. Ruff ndipe kuno biti ndakurova freestyle anditaripiti andimborekota ndekerepasika vambomira kuti andareta saka ndakaimba vakuda kuonesesa nomabed friends vanoda kupesanisa machekuno tinovapisa nefayasi ndiriwe kuchitauni ketere mafayamani vanotimisa vagani kuno kusere marasta maprofeti magladieta masexta machampiani chitauni kusere matarikeni styleni patani mafia 19 maninja ekwaseke kusingalafe beta uyende vamwe kubvapo mafeelings vakushandisa mapawasi pati muketere kumayasi tinovapisa nefayasi sengesa kubuda sandasi tiri marasta pefriketaitiwe kuchitauni adifeta kakwatiswa nevekuuptowni nemaprodusa yedatipinde towni so natsewiyataliendiere